la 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 la. Hey, you must ndiri kushevedza ndomuona everyday totarisana asi kutaura tonyara dzimwe nguva ndomuti ndei ndomutarisa asi iye anenge chinyara inini hana inenge chirova kutaura naye ndenge nchirota asi usiku hwese ndenge nchironga kuti mangwana pandichamona yao ndichanomutaurira zviri mumwoyo dai yakanoриgamчira shoko iro ndati ndichangomutaurira dai yakanoриgamчira shoko iro mhepo dzinosimuka sitate guru rekutya ndaiplana kuti mangwana nchamudza kungomutiba totokudzana ndiani yanga nditaurirawo paari inini ndaperera ini ndiri kuzvinyepera kuti ndichanomutaurira zviri mumwoyo dai yakanoриgamчira shoko iro ndati ndichangomutaurira dai yakanoриgamчira shoko ndomuona everyday totarisana asi kutaura tonyara dzimwe nguva ndomuti ndei ndomutarisa asi iye anenge chinyara inini hana inenge chirova kutaura naye ndenge nchirota asi usiku hwese ndenge nchironga kuti mangwana pandichamona yao ndichanomutaurira